Ish, aya ndanonzi mawani manje. Ari gandite plan kuzi ndararama ndikata sale lodu ngiri muna rikuona World Cup ndofanira kubvunzwa mari rendi. Ndaramu kuona chii? Rimwe gore so panga ndiku Ukraine ka. Kwane umwe sabhuku so sabhuku yanga ari mawani. Nai Jah Ukraine. Matanga manje kunyepa. Ku Ukraine kwambotanga kuita zvemasabhuku rini. Ndara musikuziva here kuti ndovakatanga nazvo zveusabhuku izvi. Muno muZimbabwe zvakatozoyana sekuru vangu Jah Ukraine matanga manje kunyepa. But Niger, zvamunombotaura zvinobva kupi kuimimi? Ndara musadaro imimi. Kumukuregereko vanhu vachinyepera muzukuru wenyu solo takamitisa kaureke muno. Jah Ukraine musati mbomutsigira zvenyu solo. Iwe solo ndaitombomuudza kuti saite zvemabhebhi but ihanzi. Ndara musatomboteerera henyu zvinotaura vanhu. Kozi imi mega makatotasa zimimba racho ka haunotongoona wega kuti mimba iyi ndezimonya chete. Ku Niger, kuye solo wacho akatomborarawo nemusikana wacho. Sekuru solo zvingoro obvious but mukona chi solo nina achindiudza ka akandiudza kuti anzakarara naye nekondom ka 1 foot saka mimba zvitombori yake. Nhaye muJah Ukraine kuye solo akatanga kuridza ngoma nemagulovhosi ngoma yacho hairiire here? Inorira zvayo lelord but Jah Ukraine saka hapana nyaya apa mimba ndeyake apa. Sekuru solo chiri makadaro henyuka but mimba isiya solo imi kabeba akangatonwa kumana hobo zvako. Jah Ukraine makakwira mubhazi rakazara mubhadhare remi. Lelord havasitomboziva kana vari Jah Ukraine havabhadhari. Kubhadhara bhazi kutambisa mari ndichipa conductor uchimupiriko kuti lightning conductor. But apa pakatoipa pane kuseta kutongobvu. Aizve ingaoni Jah Ukraine ndakubvunze mubvunze ngoni ndati makakwira mubhazi rakazara hamubhadhari remi. Mudhara obvious kamunotongobhadhara yese yakakwana. Saka hapana nyaya apa solo ngatore mukadzi wake abve panapa. Nhai sekuru solo ndozvazvinoitwa here? Munhu akwira mubhazi akabhadhira zvinoreva kuti rarake. Nhai Jah Ukraine saka muda ndiite sei imi izvezvo nditori nestress ndotozvishaya kuti solo aitsvageo pakamusikana yakaka yakasingachinje hembe kana inge katori kamupower ranger chaiwo. Sekuru solo twasikana kuti tinonetsa kuti unonzwa tichishedzera kuti hanzi varume imbwa but itotinoti tine 7 maboyfriends unotoshaya kuti tinoenda novhima here? Jah Ukraine chanongogona kutaura ipapa ka ndichongoti zvakaoma chete. Plus kuyi solo wachomboenda kupi kwei? Solo hazvitombozova kwaenda. Kune sekuru solo kumazano kuriseko kumuchari kwenyuko. Jah Ukraine kwakaipa. Kunai mudara kochiko nai kochiko munongogara muchingocomplaina pese pese. Kushanda kumuchari kwakangooma so Jah Ukraine. Chero ukafuma ukafa ka unongoendeswa kubasa kwako. Mudara matambudziko akuwandira imimi moti solo ukumoti kumuchari apa futi magetsi aenda zvakaoma chete. But nai Jah Ukraine zvinombofamba seiko? Izvezvi tatova ne 1 month Russia ichingobomba Ukraine but magetsi vachiri nawo. Medu muno muZimbabwe ka kashiri ngoita wait kari patambo yemagetsi ka totora 7 days no magetsi pakaipa. Lelord hamusi mangoitawo stress nezvinhu zvisina basa here imimi? Aiwawo stress nezvinhu zvisina basa zvipi zvorungonyeberawo vanhu iwewo? Sekuru solo mukuona chi? Aya magetsi aramba kudzoka chero akadzoka futi izvezvi ka akafirimu kamukapera kanga achida kuona saka enda kutombobaya zvavo. Gonai Jah Ukraine makutoenda izvezvi? Mbuya solo anga topedza kupakura. Aizvo kunhai sekuru solo koma kutofungira vanhu kudhara. Ndasiri kutomboenda kuumba ini ndachitopinda henyu mugadheni menyu mukuti ndifanira kutanha mhiripiri. Kutanha mhiripiri wei kunhai Jah Ukraine imi sadza iri rine mukaka here? Sekuru solo ndaida kutotema hangu dzekutoenda nadzo ini koma hatitinganorarira mukaka fanike tiri tumbwanana here?